Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Thank you for joining us. Thank you for your support. Thank you for liking or following some of our social media platforms. What you simply need to do is to click that subscribe button so that every time we post something new on our YouTube channel, you will never miss it. So it's the same. You just need to click that like or follow button on Facebook. Remember also to join one of our four WhatsApp groups. We have group 1 up to 4. If you join group 1, don't join group 2, 3 or 4 because it is the same information that we share. Nhasi tiri kupi? Nhasi tamboti aiwa, vakawanda munogara muchibvunza kuti nhai, ndiri kufona ndiri kuGweru, ndiri kufona ndiri kuKwekwe, ndiri kufona ndiri kuBulawayo, hamunawo here ana godobori vari padhuze vanoziva basa, nekuti ndatambura nenyaya dzechivanhu? Munguva yesei tanga tisina. Sekuvimbisa kwataiita, taingoti aiwa, regai tikutsvagirei tione kuti ndiani godobori anoita basa nemazvo. Kana tichinge tamuwana, tinomukuunzirai pano paplatform kuti mugovashanyirawo, mugonobatsirwa matambudziko enyu ikoko. Nhasi regai tinzwe kuti sekuru vandinavo ndisekuru ani, basa ravanoita rakamira sei, uye zvakare vakabva nekupi. Sekuru, makadii? Tinofara, muzukuru, makadiiwa? Kuri sei kuGweru? Hai, kuGweru kwakanaka. Handiti? Ndisekuru ani zviye? Ndisekuru Makusha. Sekuru Makusha, ndo zita rebasa dai? Ndo zita rebasa. Handiti ka? Tiri muGweru, sekuru, muri nechepapi chepo chepo? Tiri kuHighlands yeShurugwi. Ukabva muGweru ukada kuenda neSino, undosvika paSino panogadzirwa simende apo. Wobva ipapo manje uchiuya kuchikoro kuMandindindi. Wasvika pachikoro paMandindindi, wakangobvunza ikoko kuti pasekuru ndepapi, aiwa, zvinenge zvakarongeka zvakune kusvika nokukasira. Ukakona nepaGuinea Fowl, kana uchibva neMasvingo unokona nepaGuinea Fowl, wotora road inoenda kuValley. Usati wasvika kuValley, unobva wasvika panonzi paBhobho, wokwidza mukwidza, uchingoteruka mukwidza uyoyo left, wotena left, wotouya kuHighlands pasekuru Makusha. Handiti? Sekuru Makusha, ndoziva kuti iri ndo zita rasekuru renyu rekuberekwa chairo ratingati mukandipa chitupa ndobva kuti ah, rakanzi Robert Tapfuma? Right, rangu rokuberekwa chairo chairo ndonzi Aron Masapure. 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 ChiShona here kana kuti? ChiVenda manje. Saka makabva nekupi muchizosvika kuno? Inini ndakaberekerwa kuMwenezi, Manyuchi, pasabhuku Mbanje. Isu vana Mbanje vacho. Saka ndisaburi sabhuku? Ya, sabhuku chaiye. Tichibva tatambisirwa kuRembo Turn-off, kuNyajena, right, ndokuitawo basa. Ndakaita basa navamwe chief, akafarira basa randakavaitira, akandipawo plot kuHighlands yeShurugwi. Right, ndokubva ndachitama nemhuri yangu ndichiuya muShurugwi kuHighlands, ndokwandakugara. Kwamagara. Iri mumhuri yenyu makaberekwa muri vangani kuna baba venyu? Ah, tatakawanda. Vakomana tatiri 18, vasikana 15, right. Asi mamuri vabarike? Ah, vanga vane madzimai akawanda, sokuti zita rokunzi Makusha raitova zita rokuti baba vaiita basa randiri kuita. Vakarapa pano, vosiya fuma, votsvaga munhu asina, vomuronzesa mombe dzavo, vakanzi ndova Makusha chuma. VachiVenda, handi? Makusha chuma. Pamwe pacho here vanga vasingati vakagona basa vobva vanzi tokupa mukadzi? Ah, vakadzi vaikozouya nenyaya yekuti panogutiwa uyu uchandotora uri vakaroora muramu uyu, mukadzi mukuru, mukadzi unoteera woti a, ndotonotorawo wekwangu kuti fuma iende kwakadi zvakaita. Saka kutaura kuno imune vangani? Hai, ndine one, ndine one. Alright, hatisiziva kuti pamberi apo zvichazomira kana kuti one wacho aribva ati panapa inini hakuna zvaka zvaitwa nababa wako, pana hazviitwe. Ah, no, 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 no. Mai. Munhu akasununguka. Havaitisa izvozvo nokuti basa rinogona kuvawandira, but nokuda kwenhoroondo yatakaona tichikura, takangozvipa kuti aiwa, kaita hwani. Makaona kunaka nekuipa kwazvo. Kuipa kwazvo. Handiti? Sekutaura kwavanoita, vanoti unouya wega. Handizvozvo. Mudzimu hautengwi. Ndizvozvo. Sekuru Makusha vachiuya pamuri, zvii zvakatanga kuitika zvinoratidza kuti apa makanga masarudzwa uye pane chivanhu chiri pamwanakomana? Right, inini ndiri munhu akakura pabarika rakakura. Ndakura ndakadaro, inini ndaiva munhu wanga asingafariri fariri zvechivanhu izvi. Haa, ndasingazvifariri. Ndaienda kuchechi, ndaiva munhu wechechi kura kwangu, asi pakazoita nguva yekuti chivanhu, baba havachadi kuita basa iri. Vobva vati, "Ah, vakomana unganai." Vakomana vaungana, vakagova pfuma yavo, vakagovera nana mai, vakagovera nevanasikana. Right, 10, 10, 10, 10 ng'ombe. Right, dzikakwana. Inini handa kupuwa chinhu. Ha, ndiri mwana wepane inini. Ndakaenda kuna vatete zveshuwa, ndikabvunza kuti ndiri mwana wepane here. Zvikanzi, "Uri wepane." Hai. But ko Ko handina kupuwa mugove nababa chii? Hai, zvikanzi, "Haiwa, iwe chikonyarara." Ndivatete tiri tu. Right, ndakanyarara. Pakazoti nguva yakwana manje, pakabikwa doro, zvikaramba. Baba vakati, "Ha, ini handichakwanisi kuramba ndichiita basa iri, handichaoni, ndakura." Right, mukomana wandaakusiyira ndouyu. Panemi ma Paneni mai. Apa muri munhu wechechi. Apa indiri munhu wechechi. Haa, zvakanditorera nguva, asi zvakangozoti tiri pakunamata, ndaiprofita, kwete zvokutamba. Haiha. Taitozikamwa vana vandiriasi vaya, vaitoziva kuti kune muprofita uya. Mainzi muprofita? Ya, ndaitonzi Makana. Profita madzibaba Makana. Ya, haisi taipinda Ziyoni. Akusina zvese zvemadzibaba, taipinda Ziyoni yetambo chaiyo, yengoma ya. Saka Muchiprofita. Haa, chaizvo. Imba yakazara. Pakazouya umwe musikana wanga akaposewa. Aa, ndo pakazobuda dzimu yeva kuna baba, kati, "Aiwa, uyu munhu anogona kufira uchiita." Mudzimu kutaura manje. Right. Apo munhu anga achiprofita. Ehe. Mudzimu wabva wati Watobuda ukati munhu uyu anogona kufira. Saka zvoitika pano, kana vasingadi kuita zvechivanhu, hai, mangwana murongedza, modi motoenda henyu, nokuti hatichaiti zvechivanhu pana zvekunamata, taakuita zvechivanhu. Mudzimu kutaura. Ya, ndopandakatanga basa naro, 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 naro basa naro. Uyu ndokurapa murwere. Basa ndokurapa musikana uya wanga akazvimba gumba, asingakwanisi kana kudii kana kudii. Hatichibva tamurapa 2 days, 3 days, tatachinja muposo uya rave mota. Right, mwana uya waya kutofamba. Right, ndo matangira zvaka awira zvakaita. Right. Igore ripi? Ndingati yanga iri 82. 82. Tata wangu 82. Right, tichienderera mberi tichirapa, zvaiwedzera, handi mabasa aiwedzera, sokuti mun'anga hwahuchirapa nababa hwakavuya nambuya vaizvara sekuru, vachibuda kuMozambique. Mbuya vachibva vasiyira sekuru, sekuru vachibva vasiyira baba. Baba ndokusiyira. Ndokusiyira inini. Ndakafamba nebasa, famba nebasa kusvikira ndazoenda kwaenda baba kuMozambique, tichindoti pano ndopaiviya baba vangu. Kuburikidza nokurwara, ndakazorwara, ngati yanga yava 97. Andakarwara zvekufamba kusvika Zambia kupi ndichitsvaga kubatsirwa. Yanga yava back to sender kaivavo vachitsamwawo kuti chaichi mwana mudiki ndiye akuita basa, asi haa, kuZambia kwese handakuwana rubatsiro. Ndakazondowana rubatsiro ndoita zvekurotswa kuti aa, iwe chienda kwandaienda Mozambique. Obva ndaenda, abva ndikati ndavata maMutare, Tare, Manika, mangwana acho Chimoyo, Gondora, Ishop, Gorongoza. Tichisvika paGorongoza ndichindoona chiremba, ha, vachiti hai, zvawauya zvadi zvanaka. Handakuita mazuva, musoro uya waindigwadza wanga watopora. Right, tichibva ndachidzidziswa mabasa manje, basa roitwa so, basa roitwa so. Ah, June wese ndiriko tichidzidzisiwa, saka ndakadzidza zvakawanda. Kuri kuti kune vanhu vanenge vachinetsana mudzinza chichi, aiwa, izvo ndo zvandogona, ndozvigona, ehe, ndinozvigona chaizvo, handifungidziri. Hayi, vanonetsana mumadzinza vaya vaya, ndinotuma vangu vakomana vondotorera uyoyo unonetsa vamwe. Nyaya dzinonyanyonetsa mumadzidza, so that vabva vazvinzwa kuti inyaya dzi nyaya dzinonyanyonetsa madzidza inyaya kana kuti dzeurombo. Mumwe munhu anogona akanoromba, akanotora mushonga wakaipa, mushonga iwoyo ugozotadza kuti dzimwe mhuri dzigararame zvakanaka, vobva vati ngatibatanei tifambe, kana kuti vanogona kuramba kuti a vamwe senge vamwe vanobva vati isusu takunamata, handiti? Saka handei paurombo apa kuti munonyatsopati chii kana mhuri ichinge, handiti, ndauya ndiri ndega, inini ndatambudzika, mubva maona kuti ah, kudzinza rekwako iwewe kune munhu ari kuita zvakati zvakati, ndo zviri kuita kuti upenyu hwenyu hwese husungire. Right. Ipapa ndo kazhinji kacho munhu anenge aromba uya haabvumi kuti ndakandotora mushonga. Ndinosinzwa zvangu nyangwe pamaredhiyo, munhu anoti ndakandopiwa mafuta elucky. Hai, hakuna zvinhu zvakadaro. Hakuna chiremba anopa munhu mushonga waasingadi. Dzinedza kwakuhla vamwe vedzinza ka kuti ataure chokwadi. Mushonga unopiwa waunoda. Uchindotora, unotora zvaunoda zviri pamwoyo pako, right? Asi kana vedzinza vaungana kuti bamukuru makaromba, unoti a ndakandotora ndichinzi mushonga welucky wekuti ndaidhiraivha marori, ndikazodii, ndikadii. Aiwa, dzine dzavo kwakuvanda, kwakuvanda zvondo vanhu vatoda ivavo. Even akaramba, musamumanikidza. Huyai imi vanoda kuti zvinhu izvi paradzwe. Right, ini ndine maparadziro andozita. Ndanzwa muchiti hanzi munotuma vakomana. Ndokumatuma zvikomana zvangu zvototora. Zvinganiko? Aiwa, igenga, igenga. Tiri kuti takasangana nazvo kamurodi, toona kuti ah, izvo zvikoma zvakamakusha zvikuenda kuchechi. Hamusangani, hamusangani. Ndingati vakomana vangu inini imo muno muHarare matimo vakaita mukomana wakarwara, akarwara achibva kuUK. Akarwara sori, akarwara mukomana zvokuti wakadzika mundege, akadhirowa mari muNairobi, achipusha murodhi mabhengi ake ese. Right, akati, "Ah, sekuru, tarwarirwa, asi kuti toita sei? Motoenda kwakuNairobi." Ndikati, "Aa, ina handiindi kuNairobi, ndichatuma vakomana vangu, ndovachaenda for sure." Achienda, achifona kwakwaenda munin'ina wake. Munin'ina wacho achiti haa, wabvuma manje kuti achipinda pai. Mundege. Right, achipinda mundege, vachisvika muSouth Africa, zvichidzoka futi, chiti haa, vakomana dzokerai. Right, vakomana vachidzokera, zvikanzi haa, wabvuma, taakuuya. Right, chisvika paairport apa, kanzi sekuru, haa, zvino tochienda kuairport nekuti zvaakuita mukomana, nyange kusaina mapepa acho. Wekuti achiuya kumba haachatoni. Ndikati haa handisi kuenda. Vakomana enda. Vakomana wakabvuma kuuya. Right. Paita uromba. Handi? Right. Shanda mukomana uya. Nanhasi akadzokera ndidokta. Okay. Chainetsa ndidokta kuti vamupe mapiritsi okuti avati. Waitotanga kuverenga kuti mopenga iyi. Munipa mapiritsi ehope emapenzi. Inandipengi. Inandipengi. Eh. Maona basa. Eh. Right. Saka takamurapa nanhasi ndidokta ariko kwake kubasa. Iniwo ndiriko vakauya vakatenda vakaita mabiko avo zvikafadza. Handiti? Saka iroro basa iroro ndinorigona. Saka muri kuti imi mumhuri maka ngatiti vafamba kana kumwewo ana chiremba vakawanda. Vonzwa kuti ah Robert ndiye ari kukutambudzai. Vozouya kwandiri Robert takubata iwewe. Ah vati ndakubata Robert tati tingofamba tese semhuri. Ndobva ndati ah inini chi handisi kuda ndakunamata. Ndokazhinji zvinowanzowanda nevanhu ka. Eh, saka vedzinza rekwangu vanoita sei vanzwa kuti ini ndiri kuramba ka vambofamba kumwewo. Saka muri kutaura kuti imimi vedzinza rekwangu vanogona kungouya kwamuri ini ndisipo. Hai ngavauye zvavo ipi musipo. Eh. Nokuti kazhinji kazhinji wakatora haabvumi kuenda kumwana. Eh. Nokuti unoziva kwaakatora. Saka ngavauye imi musipo toita. Asi ndee ndichikurudzira kuti mubatane semhuri. Muuye semhuri. Nokuti zvichazoitika kune uya watatorera uya. Zvakaoma sei kuti imi mavata makatsamira bhachi renyu mangwana momuka bhachi harimo. Munorohwa nehana kana kutofenda. Womuka micheka iya yamaipirira vamwe nenyanga dziya dzamaibaira vamwe hadzimo mumba. Munotovhunduka munogona kusitora. Hatidi kuti muzopomerana kuti ah Robert ndiye akazoenda akandotsvaga n'anga yekutorera uyu saka uyu azoita stroke akafa. Ndiye waamuroyi. Uyai semhuri. Uyai vaviri vatatu ndoziva kuti mavuya makabatana. Ehe. Toita ba. Handiti eh, ngatiti imimi tichitanga tichitongouya kudare kwenyu tiri vanyowani tangotanga nekuti chi regai titese regai tiuye kudare munosikobatawo dare rinosecha kuti dambudziko renyu riri kupa. Right muzukuru isu dare tinoita hakata. Eh, tinokoshera hakata tovona. Hakata ndo dzine foundation yoku yokurapa. Nokuti kana usina kuziva chinogwadza munhu hapana paunomurapa. Ehe. Munhu achienda kuna chiremba haatarisiri kuita zvaanoita kuchipatara. Kuchipatara unosvika woti ndohwa musoro. Eh, unopinda nomumaziso. Kuna chiremba unoti ndiudzei chiremba kuti ndinohwei. Saka toita akati. Matare ako mobvumirana kuti hai matare tamahwa abuda zvakanaka. Right. Tochinda mberi nebasa. Ndozvatoita. Handiti ndanzwa pamataura muchiti pane zvinogona anenge achiramba uyo matuma vakomana kunotorwa bhachi rangu kana kuti atingati matools andanga ndichishandisa mukukanganisa dzidzi. Zvii zvinozoitika kwandiri zviviri kana zvitatu zvekuti vedzinza vakafamba vaya vanogona kutogutsikana kuti ah zvechokwadi chi e, sekuru Makusha vakaona sekuru Makusha vakatuma zvinhu zvavo zvakanotora zvinhu kuna Robert nekuti vakataura kuti kana ndichinge ndatora zvinhu zvake tazviparadza muchaona zvakadai zvakadai zvinoitika mumhuri make kuti mugutsikane kuti zvechokwadi ndabata. Zvikuru pane zvinhu zviviri zvitatu zvinoitika. Zvimwe zvacho zvinotyisa. Unogona kurohwa nehana munhu uyo akatofa. Right. Munhu uyu anogona kustroke. Munhu uyu unogona kutoperegwa nefuma yose yanga anayo. Kusara ave munhu murombo. Nokuti kazhinji vacho vanoromba ivava vanenge vachirombera kuti dai ndaita mari yakawanda. Vaakushandisa vana. Hayo. Huyai tibatsirane ipapo. Navaya vane vanoshandiswa nevanhu vavasingavoni. Aiwa tinobatsira. Tinobatsira. Akureva kuti vanasikana vanotiza mazuva ano kuma spiritual husband. Nyangwe kuvarume zviriko futi. Vanogona ku Vane mukadzi waasingavoni achirara naye zuva nezuva, asi havamuoni. Tinobatsira vanhu vakadaro. Ehe, tinovabatsira. Handiti ipapo mumbobamba, mumbodzika napo. Panenge pachishandiswa munhu kurara nemukadzi kana kuti nemurume kuhope, inini ndinowana chii? Toti ndini ndakaenda kunorombera izvozvo. Kazhinji muchitarisa hakata dzenyu, zvinenge zvichinzi pazvinenge zvichiitika kudzinza rekwangu, inini ndinenge ndichiwana chii? Ndokunga nhasi ndawana mukana wakanaka. Kune chinhu chandinohwa chinotaurwa kuno kumusoro. Vanoti kune tokoroshi, handiti? Kune chikwambo. Zvinhu zviviri zvakasiyana by far. Munhu uyu chikwambo chaari kurara nacho, handiti? Chikwambo chinhu chinogadzirwa nen'anga. Iwo waburikidza nokuda kuromba, handiti? Right, chogadzirwa, chopiwa mukadzi mumusha imomo, mukwambo. Imi mozotora Mukwambo. Imi munozotora kuchitora kuti chiita chinhu chiduku duku kuti chikwambo. Asi mukwambo, mukwasha. Uya mumusha wamusina rudzi nayo, warombwa, handiti? Unonzi mukwambo wandorombewa, uri mumusha. Ehe, nokuti vacho vanogadzira ivavo zvikwambo izvozvo vanoti vanotora nyanga voigadzira, vondoisa kumakuva, yovata iriko ikoko. Mangwana vondosiya mari ipapa, votora nyanga iya vochiinda nayo. Right, munhu uya ndiye unenge akushandiswa mari. Takupa mwana Jessica, uyu ndiye wave mukadzi wako. Iye haazvizivi, Jessica haazvizivi. Zvinhu zvakawanda mumhuri izvozvo, mumadzinza. Saka vanhu vakadaro tinovabatsira kuti tichatora Jessica uya, tongomucherera like guva, tomuviga. Tamuviga, toisa moto pamusoro. Nhasi Jessica wafira pano, iwewo wanga uchimutevera, chidii, chidzokera. Right, kuburikidza tabata mhepo, totanga taibata mhepo iya. Imimi vedzinza motaura nayo. Right. Tinoita kufemba kuya, youya pandiri, mochitaura nayo, ichikuudzai kuti ndakawiswa so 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 so, kumusha kwangu ndekupi. Tochitaurirana nayo kuti manje pano isusu hatisi kudii? Kuzvida. Hatisi kuzvida. Iwewe wave free kutiudza zvaunoda iwe, sokuti wakatogwa nemunhu wemudzidza medu. Inokutaurira kuti chindipai zvakati, asi haigoni kukutaurirai mathousand. Oh. Inokutaurirai sokutogwa kwayo, vachindotora vanoshandisa makoini aya. Right. Inogona kukutaurirai kuti tsvagai $5 iri yemakoini. Right, tochitora mishonga yedu nemari iya, tondofutsira uya wafira pano wanga uchitevera. Chienda iwe, chidzokera mari yako iyi. Iye inokuudza, torai mari yangu mundokanda pakati, kana kuti mundokanda mumvura, kana kuti mundoisa muzasi megomo. Ya, zvosara zvakadaro. Saka kune uyu nyakuromba zvinozoita sei manje? Anoziva sei kuti zvinhu zvangu manje ndinofunga zvaita sei, zvaparara? Handiti unoona, muzukuru, ndoda kuudza kazhinji kazhinji, ende ndoda kuti vanhu vapazive pa munhu waromba kazhinji kacho haadi kushandisa mwana wake, anoda kushandisa mwana womuninini, mwana wabamunini, nherera dzasiyiwa nemababa. Ndokwavanosundira mhepo dzakadaro sei, iye achiita upfumi, achitora chino nechino. Vamwe vacho chaivo chaivo, mukafiwa mumhuri, munomuona ndiye unotanga kusvika achiuya nezimota rakanaka, otoita zvese parufu ipapo, but ndiye wakaromba manje ari kupedza vamwe. Apa achiti ndiri kunamata. Apa achiti ndiri Anenge achitori kunamata. chigaro Mukamuti, kuchechi. mukamuti hende iwe, tindodai tindodai, unokudzai kuti aa, ndotori nechigaro kuchechi. Aya haadi kuenda kuchivanhu. Right, ndo vanhu vatoda. Tobva tatora zvinhu zvacho izvozvo zvaakashandisa, kana iri mhepo toibata pamwana uri kunetsa, totaura nayo, toitsinga. Saka pa zvinhu zvatorwa, munhu haasi kuda kuuya, matitorera zvinhu. Isusu semhuri tinobvunza here kuti nhai sekuru Makusha, toda kuti munhu wamatorera zvinhu, wamatumira vakomana kunotora zvinhu, toda kuti kuitike zvakati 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 kwaari? Tinenge taku like ndoziva vanhu vazhinji vane kakuda kudzorera kuuraya. Tine takuramba totsvaga uroyi futi mukati momudzinza, asi isu toda kuti uroyi hupere, saka hatina zvatee tagadzirisa. Isu toda kuti iye dene anga abvuma tatora zvakanaka, iye aramba achirarama, avo vachirarama, handiti? Asi nokuda kwekuti iye unozoramba manje, tozotora by force, ndopaunoona achizotastura. Kana abvuma, haiwa, chigarisanai zvakanaka vazukuru, tageza musha, musha wedu wadii, wanaka. Ehe, ndozvatonyanya kuita. Handiti vamwe vanoti matambudziko avanosangana nawo kwavanombofamba, zvichida kana nehakata kwadzinombobatwa iwe, zvinoti kwanzi mubereki wako iwewe, amai kana kuti baba, ndo vari kukanganisa upenyu hwako. Baba vako ndo vane urombo, amai vako vane shai rekuroya. Hande pakunoti amai ngatifambei, vabereki vaviri ava, zvichina nekuti ndibaba kana kuti ndamai, vanoindo vanosumudzwa murume wekuti fambai mega, ini ndakunamata. Kwamuri kufamba ikokoka makuda kunotitorera zvimwe zvinhu, asi muchiona kuti chi tiri kunamata, nekuti vanenge vachihwanda futi nechi nechinamata ichocho. Saka kana ari mubereki wako ari kukubatira mishonga kuti upenyu hwako husungike, panosunungurika sei ipapo? Muzukuru, zviriko kazhinji izvo. Ende ukatarisa iko zvino zvinhu zviri kunetsa vanhu, zvinhu zvizhinji zvakatogwa nana sekuru, zvakatogwa nana bamukuru vakafa kare. Saka zviriko zvizhinji izvozvo, asi tokurudzira kuti mai ava vakafa ava, chinhu ichi chiri mumusha chichiramba chichinetsa saizvozvo, chichazota chani? Chicharamba chichinetsa kachunhu. Saka ngachitogwe, even ndimai kana ndibaba, ngachitogwe, nokuti vazhinji vazhinji hatingarori machechi nemachechi, asi kune machechi mamwe anotoramba zvachose chose kuti mwana wangu aende kumana. Utarire vana vakadaro, tine vazhinji vatakabatsira vachito vana ivavo vachisvika ma30 years haana kuroora, haana kudii. Baba, ngatifambei, pane zvandosangana nazvo. Wazviwanepi? Inini nemunun'una wangu takangokura takadai. Ai. Baba vangu vanga vasingaiti zvauda kutiitisa. Baba vako, baba vangu vanga vasingaiti zvauri kuda kutiitisa. Vana vashungurudzwa nezvinhu zvakadaro, vana vanozosvika pakuti sacrifice kuti ndakuenda ndega. Right, wauya wega, toita sei? Unotitora kana vafa vafa baba. Zviriko izvozvo muzvikoro. Handiti rimwe dambudziko sekuru riri kusangana nevazukuru vanombotifonera kuno idambudziko rengozi mumusha. Ngozi dzinouya nepakasiyana siyana. Vamwe unonzwa vachiti ndakazofamba kwandakafamba, ndakanzwa kuti musha menyu sekuru venyu kana baba venyu vakauraya munhu, angave mukomana wemombe aishanda pamusha penyu, zvakazodai. Saka ngozi iyoyo ndo yakaiswa chi pauri kuti zvinhu zvako usaroorwe nekuti uri mudzimai chi wengozi. Panofambisika sei? Haa, ipapo pari pakanaka. Ngozi haina kusiyana nemweya uya wechipambo. Asi chandinoda kuudza kubva nhasi muzvikuru, ngozi haidzingwe, dzitokudzinga. Usataura muromo uyoyo, nyangwe uri n'anga, nyangwe uri n'anga yakakura sei, ukataura kuti ndodzinga ngozi, unonyepa. Ngozi inobuditswa, munoikumbira mweya uya, moubuditsa. Even unogona kubuda pane umwe wavo vaya vari kunetsa, yotaura zvainoda. Mazvinzwa here zvataurwa nemweya wenyu? Hatazvinzwa, saka ngatichiteverai gwara iroro. Kana tichienda kwaNgwenya kundoripa, toenda kundoripa kwaNgwenya. Ini ndatova munyaya, adii? Ini munyaya, ndichakusvikirai kuna Ngwenya. Ngwenya, pane vazukuru vauya vakadai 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 vakadai. Ngwenya, chiwe chirega kugwa nevanhu ava. Nokuti vauya vanoda kuti mutaurirane. Ngozi inongoda kuripwa chete. Handiti ngozi hairipiwi vanhu vaviri, ngozi inodorikwa, yarikwa pachabikwa madoro nevaya vanga vachikuikwa kuchigara ngozi iya, mochiuraya mombe moisa pamukova, mochekerana mombe iyoyo nepakati. Ava vobika masadza avo, ava vobika masadza avo. Pane doro rinotobikwa kunze kwemusha, rinobikwa nevaya vari kuurawa nengozi. Handiti? Right, rozoiswa mumusha, mozopindurudzwa mumusha nachiremba, mobatanidzwa. Kuchekerana kwamunoita mombe kuya, ndopamunobatanidzwa ipapo. Aiwa, mave chinhu chimwe, chiregai kufa. Iwewe ngozi inobva yatobuda. Inobva yatobuda zveshuwa. Seimwe yandakamboona yakabuda pachimwana chidiki chine ndingati pasi pe 11 years, ichibva yabuda ipapo. Iwewe wakandiurayisei mazuva ehondo, ukanditengesa, wakadai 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 wakadai, ndichibva kundoredza ndobva ndashudhiwa nemabhunu. Hai, ndozvinoita ngozi. Ngozi chinhu chakatosiyana nechikwambo. Ngozi munhu anenge achida kudzorerwa kune vedzinza rake. Zvakafanana nokuti muzukuru, toti munhu wapondwa kwedu kuchichangani, munhu wapondwa, hanzvadzi yangu yapondwa, handiendi kundobvunza kuti mamuponderei. Hai, ngozi haichajibwi. Ngozi inochaja yega kuti ndoda mombe 30. Nokuti mukachaja, muchachaja shoma kana kuchaja dzakawandisa. Vachauya vega kuzotaura kuti tisu takadai. Ingozi pomamirire. Saka ngatiti kuti kune vamwe vanogona kuti senge muno semuHarare, unonzwa kuti hama yavo vakazoiona yapondwa ichifamba ichibva kubasa yakadai yakadai so. Vanhu vanotora munhu wavo vaita sei voviga. Vanhu ivavo pane vamwe vanenge vaine shuviro yekuti one, toda kuziva kuti hama yedu yakapondwa nani, uye zvakare tingaite sei kuti arwise ega kuti vanhu vakamuponda vakaita izvi, nekuti vanenge vakaita kana kuti pakati peusiku vakazodzoka vagouya vachiita sei, vachititsvaka kuti tisu tine hama yedu yakaita sei, yakaponda munhu. Right, vanhu vakadaro seva ngavavuye vakasununguka, nokuti izvozvo izvo muzukuru handivabhadharisi. Hai, titozobhadharwa ngozi yabva. Ngavavuye vakadii? Vasununguka. Right. Chavo kutsvaka mari Asi yebhazi. chavo, nokuti vaita chunhu, mukaviga nhasi, ivo vanenge vakatarisa kuti wavigwa apa, vanotovuyawo nen'anga dzavo. Ivo ngavauye vasati vaviga munhu uyu, ndozvandonyanya kufarira. Makuviga ndizvo chaizvo chaizvo, munogona kuuya toita zvatoita, asi zvinononoka manje. Asi kana musati maviga, mukauya, haiwa, zvakanaka, totoviga ane zvombo zvake zvekudzokera kupi paakaurawa ikoko. Vatanga kutorwisa ipapo ipapo. Right. Uti makandiurayire, chibisa kumba kwangu. Kana ari mwana mudiki unoda kuti varume, tatamba zvakwana, ini ndaakuda kuenda kumba kwangu. Ndopaunozviona munhu aakubudiwa manheru aya, ye hatina kuvata, ye mwana wanga achidai, aiwa, anoda kuenda kumba kwavo, vatamba zvakwana. Handizi. Saka vaya vane hama vari kuteerera vanga vasati vakuziva sekuri Makusha, vatoona kuti nehama dzakapondwa, vanoshaya kuti zvinotoita sei, vanobatsirika sei ivava, asi vanoda kuti munhu wavo vazive munhu akauraya munhu wavo, uye munhu wavo arwise. Right, muzukuru, zvinogadzirwa, asi zvinogona kutinonokera kuita kuti zvibve Zviburitse maresults. Ehe, zvinogona kutitorera kana mwedzi 3 pasina result yatawa, nokuti vaya vaya vakauraya ka Vanenge vakatogadzira. Vanenge vakatogadzira avo nechekare. Haisi fungidziro iyi, Ichokwadi. asi kuti ndo chokwadi, vanotogadzira. Iwe ukauraya munhu nhasi, haisi mombe ka. Nyangwe mombe yekuba chaizvo waba, unotomanya manya kuti handivharirwewo. Anditi? Takambozodero, handichareve hangu nezita. Chikwayondova neumwe chiremba waipa vanhu mishonga Mishonga yekuti iwowo. vaende kunoba. Vachiba vosiya vanyora zvitsamba kuti Idyai matumbu nemusoro, hazvina poison, voenda. Aiwa, tinogadzira futi zvinhu zvakaita sezvo. Ehe. Handiti. Ehe. Tiri pakufa apa, vamwe vakawanda vanogona kungoti mwana wangu akafa zvisina tsarukano, amai vedu vakangodonha, asi haa mafiro avakaita tinofungidzira kuti chivanhu. Vangabatsirike kuti zvakaita sei? Unoona muzukuru, pane zvimwe zvigwere zvakafanana neshuga. Iwe unozofungidzira sokuti vakangodonha, iwe vanga vagara vane shuga, shuga inongokwira anytime. Saka tee taakutoreverana nemi. Kazhinji ndinoona kunemi vanhu vechiShona munoda kutsvaga rukwa mabigwa, munoda kutsvaga pfukwa munhu afa. Zvinhu izvozvo munozvigwa mari nevanhu vakawanda, nokuti mune musisina choice, mune moti apo apo apo. Aiwa, uyai musati maviga munhu, tigadzire, mugoona kuti tinopedza here mwedzi miiri munhu wedu asina kuuyisiwa. Unotouyisiwa chete, nokuti unenge akunetsa. Tamuviga nezvombo zvake zvakakwana, right? Ndozvodiwa izvozvo. Handiti. Saka sekuru, ngatiti munhu wauya, akati dzaita sei, dzabata kuti ha no, akati dzako dziri kutaura zvakati zvakati, kana ndisina kugutsikana? Hauda kugutsikana. Kubva kare nakare, muzukuru, zvaazvechivanhu chaiko zvino. Kubva kare nakare munhu wanga asingarapiwi nen'anga yashope yamushoperi. Kare tichikura izvo, wamaitoshopera nhasi, nokuti iwe unogona kugwara nemudzimu wekwako, right? Vaitoshopera vana baba, voshopera panapa, vobvapo vondoshopera apa. Vari kutsvaga kuti chiri kugwadza munhu chii, right? Vochitsvaga kune imwe n'anga kuti saka n'anga ingatibetsera ndiyani? Vodirectwa kuti aa, chidzokerai kwamatanga kudii? Kubatirwa akata. Kubatirwa akata. Zvino iko zvino nokudawo kuti tawanda teitsvaga mari, ndipapo ipapo, uyai pano, ndozvipedza, ndozvipedza. Achizvipedzawo zvichida kana ropa renyu raenderana. Zvogona kuramba. Handizvo. Zvogona kuramba. Saka tinokurudzira vanhu kuti chero ukagadzirirwa musha chaiko chaiko, muzukuru, famba, muka uchifamba kuti zvakaitwa nasekuru vaya zvakafamba here. Kana iri n'anga chaiyo chaiyo yandioziva here, isina godo, isina chii, inokanda vakatadza yokutaurira kuti haa, pamba pakagadzirwa. Kana pane zvakasara unotaurirwa, a pane zvakasarira zvakati zvakati zvakati. Iwe uchirega hashawe, iwe wakuziva kuti pane zvakasarira, kuti sekuru, ko izvi makazvisiya sei? Here chichi? Haiyo, dzoka mune zvakanaka. Sekuru, basa riya kwanzi rakaitwa, asi pane zvakasara zvinoda kuti zvipedziswe, ndezvizvi, ndezvizvi, ndezvizvi zvandatobata kune umwe chiremba, right? Toendirira mberi nebasa. Munosvitsa mudzimu here? Midzimu ndosvitsa. Mudzimu harisi shavi. Shavi ndo ratogarira kuti toridza ngoma. Mudzimu, kana uri mudzimu wezvokwadi chaiwo chaiwo, kwete njuzu dzavako, mudzimu unonzi mudzimu chaiwo chaiwo unongodaniwa neforce yebute yematare iya. Chigarapo muzukuru, tichidana mudzimu wako, right? Tavona mumatare kuti mudzimu uyu mudzimu. Ungave mudzimu, asi iko zvino tsika yavako ndeyekuti vaya vanondoromba vaya vanondotanga vasunga midzimu iya. Mudzimu wasunga, unongobuda, unongochema, haugoni kutaura, haudii, haudii. Saka ndo patoda kutanga kupa munhu uya mhengenura, masunungure kuti akwanise kutaura. Ati shamari, wombodya mushonga uyu 3 days, uchitogara parupasa nhemba dzako, mudzimu watobuda. Mudzimu watobuda. Kana iri ngozi zvinova zvabuda ipapo. Right, kuti uyu hausi mudzimu, nokuti ngozi haina nhoroondo yemusha. Mudzimu une nhoroondo yemusha, unotobuda wotaura, aiwa, ndini nhingi, ndakazodai, ndakazodai, ndakazodai. Kongana uripi zvinozikamwa nei? Nemhuri. Kune midzimu yataakuona inobuditswa mazuva ano inonzi manjuzu. Hayi hayi, manjuzu bodo. Vane manjuzu garai magarira ikoko. Ino handishandi nemanjuzu, nokuti ndoziva manjuzu ari ekuMalawi, kwete muno. Muno tine masvikiro, muzukuru. Vakuru vedu vaienda kumatonjeni, ndokwataindokumbira, handiti? Kwete kumadziva. Ah, munopevera mumadziva muchinyudziwa nen'anga, mofira imomo, nokuti zviri mumadziva hatizvizivi. Pamwe uchabatiwa nengwena wonzi waenda nenjuzu. Hai, kwete, kwete. Njuzu chaiyo chaiyo yataiziva, muzukuru, yaibuda pamunhu, yaigona kutora munhu yoenda nayo, potsvagwa chiremba anoziva nezvenjuzu. Munhu uyo ainyange akagara gore haafi, unenge achingovamba. Pachabikwa madoro, pacharidzwa dzingoma, njuzu iyeyo zvokupai munhu wenyu. Mbuya vedu isu, kana zvichitaurwa chokwadi, vanonzi vakagara 10 years, vakabuda vaine shanga kumusana yakatozochekwa nachiremba wakavabuditsa. Vachitotaura zvakanaka. Chero mishonga yavo mbuya vedu vanga vasingaiti mizhinji, vanga vanonzi vanga vasingaiti yokuchera. Vaindotora mvura. Ehe, ndidzo njuzu dzatoziva, kwete Kwete dzako aiwa dzekuita mapati. Aiwa, iyi yave pati yaakuitiwa nana chiremba navaprofita. Aa, hatidaro. Njuzu ndedzekuMalawi. Ngatidzisiyei dziitiwe nevanhu vechiMalawi, muzukuru. Handigoni ini kuti nditi iwe unozvagwa kuMalawi, ndobudisa mudzimu wako. Ai, kwete. Kwete. Ndobudisa mudzimu wemuShona, mudzimu wemuChangani, mudzimu wemuNdevere, right? Nokuti ini ndinawo mashavi echiNdevere, ndine mashavi echiNdau, ndinawo. Saka ndinobuditsa chi zvozvo, right? Kwete kuti ndingazondobuditsa ndobudiwa nevanhu vekuZambia, vekuMalawi. Hai, kwete. Vanopira nemupunga, havapiri nefodya vanhu vaya. Hai, saka handizvikwanisi izvo. Vamwe sekuru, ndikatange nedii rekuvarume chaiko chaiko, because nyaya idzi tinowadzodzinzwa dzichiitika kumadzimai, asi zvezvi nekuvarume zuva nezuva ndinogara ndichitofonera nemurume achiti mukadzi wangu akabuda asi ndiri kumuona. Munodzosa here? Panofambiswa sei? Munopinda matare here motarisa kuti chatatu mukadzi asiye musha chii, kana kuti munongoti ndongoya sekuru, mukadzi wangu akatiza, mubva mati, ah, muzukuru, bata nepapa, anodzoka? Panofambiswa sei ipapo? Right, muzukuru, kazhinji kazhinji vanhu kuti vasiyana pane chikonzero. Saka paripo pakuti tinogona kudzosa murume wakaenda, asi tichimudzosa murufu. Uri kuwa zvandotaura? Nokuti kuwana iwo wakaroora ng'ombe, unoona kwedu kuchiChangai kwaichajiwa ng'ombe 15 kuroora vana bai vedu isu. Tokudzosa iwe kung'ombe 15 dzawakatiza. Hatina kuziva kuti chikonzero cho ndechekuti wakatizei mumba imomo. Takudzosa kutofa kai? Right, tinofanira kutanga kutsvaka, togara pasi namai vavo vavuya vachiti baba vakatiza, kana ndi murume wati mai vakatiza. Togara pasi, chii chakaita kuti mai vatize? Chii chakaita kuti baba vatize? Ivo vanogona kuzvinatsa. Kana watotizwa nevavatonatsa, kana ivo vanogona kuzvinatsa kuti aiwa, mai ava vakazodini, vakadzidza, taivaitira zvose, asi nenhau yokuti ivo vakadzidza kundidarika, vakazoona sokuti handina mari. Haiwa, toda kutsvaga chikonzero. Vanoriko vanhu vanowanana, umwe asina kutodzidza, but vanogarisana wani, maane mhuri mese. Chii chaita kuti mai vatize? Tochoda kutanga kutsvaka, pogadziriswa. Nyangwe baba vari kuAmerica vakatiza, iriko kahoza hoza bentula, vanodzoka. Tikavapa mai kuti Ndamopisa. Aiwa, baba vanofona chete. Oh. Aiwa, muzukuru, usamboita mistake yokutiza mukadzi, unodzoka chete. Watoita mistake iyoyo, unenge watoresa. Vaenda namarwei. Sekuru Makusha vanoti, "Uya utore hoza hoza." Unodzoka chete mumba maakati. Asi iwe unofanira kunge wakachenawo. Asi iwe chiva nedirection kuti iwewe chawakatizigwa kutanga chii. Potanga pagadziriswa icho. Unoona ipapo, muzukuru, tiri ipapo, ndosangana nenyaya dzakadai. Mai vari kuti baba vakatiza, inotova small house. Inoda kutorera mai vemumba. Unozviwa, vana vachasara vachitambura. Ndizvozvo. Saka hakwangu, ukauya zvako uri small house, nyange ukandinyepera zvakadii, asi kana ndoenda kumaripoti angu nevakomana vangu, vanondiudza kuti uri small house, uri kuda kutorera chi muridzi wemuridzi wemusha. Saka uya uri muridzi wemurume chaiye chaiye, hatokubatsira. Saka ai vanoda kuti tora isusu zvedu takatorwa kudhara mubatsiri. Ai, kana ndaziva kuti ndizvozvo, haa, ndinogokubatsirirei iwo uchiziva kuti munhu ane Unotoparadza mushonga. Asi kana iwo wati tati chigara tose pamusha tiri sebarika, asi kuti baba vazondi, aiwa, tokubatsira. Handiti sekuru, mhuri yeZimbabwe yatekeshera pasi rose. Vamwe vava kuna America, Australia, England, South Africa, Namibia kana kuNairobi kwamamuchitaura. Vanogona kunge vachiti hatikwanisi kuuya, hatina kunyanyosununguka nekuti pane pakudiwa mari dzebhazi dzekuti munhu auye. Munokwanisa here kuvabatsira variko? Ndo basa revakomana. Ndo basa revakomana iroro, clear. Ehe, tine dori nevamwe vatobatsira vanenge vari kunana Australia uko. Sekuru, munhu wanditiza uyu waenda. Totuma vakomana vevo. Totuma vakomana vangu, haa, very fast. Saka kana kutiitira matare. Iwe ngondipa direction rekwauri ikoko neroom number yako. Wawa, ndipe direction kuti ndiri pandogara muflat number yakati. Right, uchaona zvidiki. Saka sekuru, ini ndakatuma kwamunoita vakomana, ndakabirwa mumba pangu, munogona kutotuma vakomana kunotora zvinhu zvangu zvakaendera? Ya, ipapo muzukuru, ndingati wabigwa mota iyi. Vakomana havagoni kuzodhiraivha mota yako. Ndenda kutsvagisa ipapo. Chandinoita kutuba vakomana voronda kuti yakafamba sei. Vokuudza kuti chitsvagira side rakati. Hati for sure unoiona. Nokuti ndikakunyepera ndichiti ha, inomuka yakamira apo. Vakomana vangu havadhiraivhi kana mota, havatodi kuiona. Kana neni ndichitovatuma, ndotovaudza kuti musapinda muroad nokuti munogona kukonzeresa. Ehe, fambai zvokukurira. Handi ehe, hatitodi kuti vapinde muroad inofamba ruzhinji, zvakaipa. Ehe. Asi kuwane vabirwawo zvavo tumutu. Aiwa, uyai. Handiti. Asi musavuya nechinhu chadarika gore. Oye, ndopanonetsa ndakabirwa 2001. Zvakafanana nokuti muzukuru, iwe wabigwa $100, uchauya uchiti ndabigwa $100. Ah, saka ini kana ndada 50, iwe uchasara unei? Chingorega vanhu. Handiti. Bigwa mari, bigwa bhokisi rako, uya. Handiti. Ehe. Vamwe sekuru vanoti tinogona kunge takapinda mudhiri, Robert nasekuru Makusha topinda mudhiri, dhiri ronyatsira se rofamba, rafamba apo robhadhara, pabhadharwa 10,000. Zita ranga riri pamberi nderaRobert. 10,000 yauya, ndaibata kuti ndichizofonera Makusha kuti shamwari, chinhu chechese poto yaipa, haachabatika. Asi pamwe pamwe zvichida pakunotanga dhiri, ini ndini ndakatoisa kana mari yakatowanda mudhiri iroro. Mari yabuda, ndobva ndasara ndichitonyura pasi zviri wese. Ndeyamakutoburitsa. Ndo patoda pendula ipapo. Ehe. Ende iwewo ndiwo unozoudza vamwe kuti ai, ngatichiuya shamwari, tigovane zvinhu zviya zvakanaka. Handiti ka? Nokuti ndichazokutumira vakomana vangu, haipo, ndo paanozokubata bata zvakanaka. Vanokubata vakomana vechizvino zvino vanoti saizi kwayo. Ehe. Vanokupa saizi yako inokwana. Neni ndinokugadzira. Ndinawo mushonga wekuti ndikauisa unopfuta wega. Ndakuza mama utondipa ko. Aiwa, ifona. Oh, ah. Ndati mama vanoti aiwa, kana uinaye oh ite. Wakopfuta wega. Iwe ndiwe uchazotsva kusvikira wadana umwe wako kuti ndine urombo nokuti ipapo iwe unozononoka kuziva kuti chakundipisa chii. Apa mwana kana mbozviziva tambofamba kunovharawo handiti iko kufamba ikoko unenge uchinonoka. Unenge uchinonoka iwe unenge wakatononoka nguva ichikusiya. Gara wataurirana nemunhu wawakabira kuti aiwa indakaba hangu. Handiti sekuti tipedzisa chirongwa chacho, munopa here mishonga yakaipa? Munopa here mishonga inoparadza mhuri? Munopa here mishonga inouraya? Muchidimbu sekuru, takagara panapa, munorombesei? Haa, zvokurombesa handizviiti izvozvo. Zvokurombesa kana mishonga yokuuraya iyi haa handizvifariri. Ndiri chiremba wokurapa vanhu. Rega nditi hongo haiwa. Pane pakuti iwo muzukuru watadzigwawo zvandoona kuti watadzigwa. Ini ndio zvandadawo kuti kwedu kunobikwa mheni muzukuru. Ndo kwadzobikwa ndo dzatakakura tichiziva. Asi iwe ziva kuti mheni ichibikwa haindorovi munhu asina mhosva. Inodzoka. Kwakunani? Kwatiri isu taituma. Oh, okay. Tose taituma, iwewe waituma. Ndani handa mhosva. Ndemhosva yeiwe wandituro. Ndimagadzira kamene. Ndiwo wati ndiite. Saka muzukuru hakuna munhu anogona kuroya munhu asina mhosva naye. Alright. Kubva nhasi ziva kuti iwe haugoni kuroyiwa navamakushe kana pasina chawavatadzira. Nyangwe waba chinhu chemunhu hauroyewo navamakusha, unoroyewa newakwabira. Okay. Ini changu kumuudza kuti chitaura uchiti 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 uchiti, handiti otaura zvinofanira. Nhingi shamwari wakanditorera chakati, ndoda kuti udzoke nechinhu changu. Hauna kutorewa neni, hauna kurewa nachiremba, waroyewa newawakatorera. Right. Saka mukuti pakugadzira mheni apa, ngatingoti ndakangovenga Furengi, kungomuvenga, ndakauya kwamuri ndikati ndigadzirire mheni yekunorova Furengi nekuti ndakamuvenga, inondidzokera kana inoti? Muzukuru, inokudzokera zvokudokukanganisa. Mheni yakafanana nendara iya. Ndara unoiziva? Nyoka iya inoti ukaituma kunowoyo asina mhosva newe, inodzoka kwauri. Ende iri dangerous. Inenge itori dangerous, ndo chinhu chiri dangerous chinodarika mheni iyoyo, nokuti inotouya ichikusumudza. Wakamboona dzimwe dzimba kumisha dzinogona kungosumudziwa denga nechamupupuri yogadzikiwa pasi? Indara iyai, hachisi chamupupuri, nokuti inofamba nechamupupuri yosumudza denga yorigadzika zvakanaka naka. Harivhuniki, haridi, rinongogara pasi. Saka mheni, munhu anogadzira mheni neanogadzira ndara munhu umwe chete unogona kuzviita izvi. Asi vakuru vedu vakare kamuzukuru vaitanga, taiti tanga wandotaura mumwe wako kuti shamari zvawakandiitira izvi, unoda here kuti timboita izvi? Iye woti humwe, chinda unogadzira, iye wogadzira zvakewo. Right, zvosangana, moratidzana masimba. Zvakafanana kuti wotora mbuya wako, ini ndongopeta maoko here nainzvikuru? Hazviiti, hai ipapo hapaitika. Mombe dzakaenda, kupeta maoko here 15? Wongopinda zvawotora. Zvatoita ipapo muzukuru, kana ndirini ha, ndinouya ndokuudza kuti muzukuru, yawatanga iwo handi, unoda here? Chinda unogadzira zvako, indakuenda kotanga, totaurirana nguva, tochisangana pakati mai. Kana wandikundawo muzukuru, andodzoka kuzokubata maoko kakuti uri murume. Ndo zvinoitwa pachirume. Uroyi hwokuroya munhu asingazivi ndehwechinhukadzi. Kune uroyi hwemutsamurimo hwokuti munhu unomutswa nambuya asingazivi. Huriko uroyi ihwo. Kune uroyi hunofamba nezvitukwani huriko ihwohwo, ndo vaya vaunozwa kunzi ninge wakadonha mumusero wakadii. Huriko uroyi ihwohwo, but kana une mamutsamurimo, havuya tiyagadzire, tokugadzira, unoita zvakanaka. Handiti aya, sekuru, semunhu anga achibva kwaanga achibva kuti apa, ndati aiwa, muno muHarare hamupfuure tisina tase tisina kuita hurukuro. Aiwa, ndatenda, sekuru. Regai tione kuti vazukuru, sekuchema kwavanga vachiita kudunhu reMidlands uku, kuti a kuHarare kwamunawo kunotiitira kure, tinozoti kutsvaga mari yebhazi, tozoti pamwe tinoda kurara kana kutoita sei. Asi aiwa, sekuru Makusha varipo. Sekunzwa kwamaita mabasa asekuru Makusha avanoita, vaatsanangura. Nhamba dzasekuru Makusha ndo dziri kubuda pascreen apa, vafonerei. Asi sekutaura kwavaita sekuru, vati inini handirombese, inini handipe mishonga yakaipa, saka musazoende kwandiri muchiti asi havagoni here kuita izvi. Fonai panhamba dzavo muwirirane. Sekutaura kwavaita, vati aiwa, inini kana muchinge mauya mawirirana semhuri, ndinotuma vakomana, ndo vanonopedza. Kune vaye vanenge vachiti ndakatadzirwa, tumai mheni, hanzi aa inogona kutumiwa, asi kana ichinge yadzoka munopedzana. Zita ndinonzi Robert Tapumani. Ngatisangani mune mamwe maprograms. For now it's bye bye. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.